tadzoka zvekare tina Mambo Mutize. Pane chiprofita chavakaprofita pane kamwaka katifambei kane chekuita nemaaccidents munyika yeZimbabwe. Zvatiri kuona zvakuitika mazuva apfuura aya, tofunga for the past week dzanga dzingori news, especially muna Seke Road kwaitika accident kwazodaiwo, pamwe pacho pakafa 17, mamwe acho maaccidents hapana hapo marekodzi ekunzi pane vakafa, but vanhu vakakuvara zvakanyanyisa. Saka nhasi tabva tati rega titore mukana wokusvika kwavari tichinzwa zvakamira sei, zvichida pando nezvimwe Mwari zvakavaratidza zviri kuenderana nemararamiro atiri kuita muzuva ranhasi. Saka tina Mambo Mutize, nhasi muchange muchizvinzwira pamunhu sefodya. Saka baba, sanganai nevanhu. Aiwa, ndinoti mhuri yeZimbabwe makadii? Ndini wenyu Mambo Mutize wamunoziva. Ndiri kukugamuchirai Chibanda Media. Toda kuti mutitsananguriro chiprofita chaiche takazoona mavidheos. Makachiprofita pane nguva yakareba sei? Chiprofita chandakachiprofita haisati chakwanisa mwedzi miviri. Mwedzi unonga watowandisa. Alright. Zvichida mukuratidzwa makaitwa, maybe mukatitsanangurirawo kuti zvainyazofamba sei mukuoneswa kwamakaitwa. Mukoma Love Maaccident asati atopera achiripo, because mweya mutsvene akandudza akanditi pari kufanira kunzi paitwe minamato kana pakumbirirwe nevanhu vechivanhu munzira dzakati wandudzikeka, munzira dzakati wandei, nenyaya yekuti kune mweya wasimuka mugungwa. Vakatsanangura ndakati kune mweya wasimuka mugungwa, asi mweya uri kutotsvaga ropa. Saka mweya waida hondo munyika ino yeZimbabwe, asi wakashaya mukana unoda kupinyi kusimba kwadzimu wenyika ino. Saka mweya iwoyo uri kutsvaga ropa. Saka pasimuka mhepo yematsaona yandaona yamira pakati pemanzira ese, kunyanya nzira dzinoti yekuEpworth neyekuchitungwiza neMutare Road, Bulawayo Road, ndo nzira dzine maaccidents andainyapiwa nemweya mutsvene Mwari pandakataura ndaona maaccidents awanda ende vanhu vachafa zvakanyanya munzira idzodzo. Alright. Chingava chimwe chiri kukonzeresa chii? Kune mweya wesatanism uri kutonga baba. Mweya iwo une simba, une shungu dzoda kuparadza vanhu, nenyaya yekuti vanhu vachisina shungu naMwari, vachanamate Mwari sezvinodiwa naMwari zvokunamata Mwari ari serious. 2, vanhu vachapire chivanhu chomusha mavo, kana kuti vanhu vachapire chivanhu chenyika chaicho, hakusisina chivanhu chichapirwa chichikumbirwa nezvenyika. Saka zvaakukonzeresa maaccidents, zvaakukonzeresa ropa. Saka inyaya yekuti vanhu vatendeuka pakutenda kwavo. Vanhu vakudhara vaipira vaenda kumapako vachinopira nyaya yenyika, kunokumbira wadzimu wenyika ino. Vaienda vakasiyana siyana vachina mapako emapako akomba nyika vachinokumbirira, asi sofa hakusisina zvipi, hakusisina izvozvo. Alright. Ndezvipi zvimwe zvingava zvichitarisirwa kunzi zviitwe kuti matambudziko akaita sei asaramba achivira? Chiri kudikanwa ndechekuti vanhu muZimbabwe vabatane, vanhu vechivanhu, kukumbirirwe chivanhu chemunyika chitokumbirirwa, kunyanyanya mapako naDarwen, mapako edzimwe nzvimbo dzine history dzekunzi dzakatangira madzinza akawanda dzikumbirirwe, kudzi mapako mahombe, mapako aiendwa nevakuru vakudhara achinokumbirirwa chivanhu chemunyika. Kuda kuti kudzoke. Asi mazuva apfuura mashoma panga pane vanhu vanga vachienda nzvimbo dzakaitika tsaona dziya vachinamata vachiita sei, tikazoona manje apa vinenge nezuva rimwe rimwe zuro, tikazoona vamwe vechivanhu vaiti vauya kumbonotonhodza, asi vanhu vachiripa kuchema vachazoti uchizouya nedira ravo. Mwoyo munhu akafa, kana akafa ine shungu hauzorori, munhu anogona ramba achimuka, saka anodedza vamwe vanhu. Saka muchona kuti pangokumbira panzvimbo yatika accident ipapa pasina kukumbirirwa kune mapako pachafiwa futi. Kumapako kutokumbira kwete kumudzimu wemunhu, kumudzimu wenyika, nyika ine nevadzimu vayo. Ivo vaya vakuru vanaNoreka nehanda vaya vanakaguyiwa tateguru yedu yaya vaitokumbirira, vanga vane mudzimu wechokwadi vanevo vaya. Saka vane mapako avaenda chinokumbirira. Mamwe makomo akaita sekakomo keHurungu yako, makomo guru ekune makomo ariko akakura,
aendwa nayo chivanhu kwana murehwa mese mudharweni mese umu mapako enge kaikumbira nevadzimu kana kaikumbira nevanhu vakudhara vakafa anofanira kukosheswa, kwete kuti vanhu vemanjuzu vari kupinda mumvura vachikanda zvesimbi mumvura imomo vachiita zvemanjuzu vachikanda kana zvinhu zvisingakandwi mumvura, zvinhu zvine ropa vachienda nazvo ikoko. Kwasviba vakadzi vachienda mumvura vachiita zvemanjuzu vachikumbirira mumvura vakasviba vachipinda mumvura vachiita mapopo vakasviba. Vamwe vanhu vachiita zvechivanhu vachisanganisa chivanhu so nechibhoyi nechirungu havisi kubatana. Unozoona achitiita zvechivanhu achiisa doro rechirungu ipapo risingakwani kana kuchivanhu. Vanhu vachishandisa dzimwe fodya dzechirungu dzofanira kushandiswa kumanjuzu iko kuchirungu dziri kushandiswa kumudzimu yechivanhu unofanira kushanda panje nezvimwe zvakadaro. Alright. Saka zviri kubatanidza here because tine generation yatanayo mazuva ano yevasikana vari kufamba vachiputa bute vaya vari kuita kunge shebhed mene zviri kuitika. Aiwa ivo vatongova mweya wemhepo yesatanism. Ndiri kuona vanhu vakawanda chokwadi vari ngoti angoti ndangova nemweya chete hapana sina mweya manjuzu baba. Mukadzi wese angotsvuka chete akunzi mweya manjuzu. Saka hakuna anonzi uyo ane mweya wemanjuzu. Saka ndozvaakutokonzeresa nemwe nenguva kuti vadzimu watsamwa. Mumusha mumwe chete munonzi vanhu 4 unonzi mudzimu nemanjuzu. Saka musha rudzii. Saka vadzimu vanopesa vatsamwa because mumusha munofanira mudzimu mumwe chete munozika munachengeta vana neushavi. Kana unonzi mumwe mudzimu nomuti munhu anenge achinzi muvhimi vanenge achitoenda kunembwa musango vanhu vanenge achizoenda neshavi rouvhimi. Mune dzimba dzinenge achinzi iyi imba yatategurei mumusha. Pasikofa hakusisina vanhu vakurira muno maharara vachazive chivanhu vatogamuira chiti chivanhu vai padenga. Munziza musha mumwe chete unoenda mudzimu 4 kana mudzimu 5 kana mudzimu 10 mumusha mumwe chete. Uyo akubika doro ari kumasvingo amira shumba wekwamutize. Uyo ari kubika doro ari kwamutare mera shumba kwamutize ari kushandira mutauni ari kubika doro rinonaka mumusha mumwe chete kwamutize iwo. Saka tategura doro rinenge riri rimwe chete. Saka yaudidza tategura saka chichinoitika vagadzira mhepo mumusha. Saka ndozviri kukonzeresa kuti vadzimu kana vakatsamwa vagone kuti zarurira. Saka ndogona kukumbirira ndisina chinhu chinoita sei chandinowana. Ndogona chinzi ndotosangana namunhu mutana achitongosviwa bute achitongofamba achitosviwa bute but asi ndizvo zvinobatsira kuputa bute but hapana zvari kubatsira. Bute haringoputwe. Butwe haringoputwe ngonzi munhu unonzi uri kuputa bute. Bute rinotongoputwa munhu kwereason. Watonzi wekuita bute. Alright. Yeah, Mambo. Tangaida kuti muzivisewo mhuri yeZimbabwe. Zvichida pane zvimwe chimwe chiprofita chamakapiwa naMwari tichienda mberi tichidzwa kuti chiprofita chiripo baba. Ndini ndakaprofita nyaya yevana vadiki, kufa kwevana vadiki, kuti vana vadiki vachafa asi mafiro achaita vana vadiki vachange vachiita chinenge chikosoro tenge chidziwa vachitongofa. Saka ndakatara ndakati no wane vana vadiki ndakavadedza ndakati musi wa31 vanofanira kuuya 31 uno vatobata uno. Alright, apa vanenge vachiuya kuno kusona ndichika magolesi ndiri misi mutatu tandoda vana vadiki kunyanya 31 uno vanhu asuna 29 akubva musi wa31 kusvika musi wa3. Alright. Kubva musi wa31 kusvika musi wa3 ndenje musangano misi mutatu adombobikira mutoro vana vadiki 2 varume vazhinji vari kufa musana. Tiri kuvadeedza kuti aiwa musana ari kufa munhu vana vadiki zvekuti munhu ane 29 years 30 years ndochinzi asina musana achagona ari mubedroom bonde rafa nei. Tichikura yabonde mwana mudiki asati ashanda mubasa anorwadza. Munhu atozive kubata badza anofa musana mwana mudiki. 2 ndakaprofita chiprofita chekuti kuvanhukadzi dambudziko rekugeza ndaona ranetsa kuvanhukadzi kugeza kuti mukadzi anogeza kamukaka kana katatu kana kairi pamwedzi umwe chete. Ndakuzvikonzero zvemhepo iri kufamba nesatanism maererano nezvimwe futi zvikafu zviri kudya vanhu zvisiri kuenderana nawo. Munzvisiza. Saka wana kutomboda dzidziso nokurarama munyika kuti dai vambouya tamboparidzirana vanhu kana tambobatsirana nemweya waMwari vanhu vambosunungura.